So congratulations to Nyati family. They've bought a stand in Harare and zvikafamba zvakanaka in the next 6 months they'll be saying goodbye to South Africa. Let me just read what they posted. Hanzi, nhasi ndezveduwo hama dzinodiwa. We managed to buy a stand in Harare, Zimbabwe. Ndipo vachatembererawo tiri. Plani yemba ndiyo iyi plus swimming pool ipapo. So we are working with the process in front of you, our fans, from grass to grace. Thank you, Lord. It seems as if my content creators of South Africa are now considering coming back home. I don't know what is happening with South Africa. At first, it was Mama V, and recently Tai T came back. Anna Shelton also came back. The Msekas. Now Ananyata Warikutizwani in the next 6 months vanenge vachidzokawo. I wonder who is going to be next. Anataren Martin Warkuvaka futi and progress iri kuitwa nemacontent creators ndofunga tese tiri kunyatsoiona. Zvakangonakawo kuenjoya uri munyika yako pane kuti unongongori kuSouth Africa wakangomanikidzika. Zvakanaka zviri kuitwa izvi. Ananyati vaisekwa nevanhu vakawanda vachingonzi havafungi, they must have imbawo mutauni, vane chimusha. Why are they still kumusha ikoko vachingoprogressa? Last week vakatukwa pavakati vane tuckshop yechi2 vane shop yechi2 vanhu vakati mungoita basa ringoita mashopu hamusi kuzivawo here kuti maakukurawo mofanira kuita upenyu. Think along those lines, and here we are pasina kana 2 weeks vari kutoti kwatiri vane stand yavakatenga. Hameno vari kuti stand yacho iri kudema. I'm not so sure about that. Chikuru hacho ndechekungoti stand yapo, zvekuti iri kupi isu ngatingozive kuti vati iri kuHarare. I like the plan yemba yavo. It looks very nice and modern. Whoever designed it akagona zvake. Hanzi panenge paine swimming pool. Ayo Ananyati vanenge swimming pool vanoida zvavo, because kana makatarisa mavideos avaenda wewe kumba kwaVheko vaingopedzisira vangova muswimming pool. Zveswimming pool zvinenge zvaivanakidza fun, and vakabva vati pamba pavo vada kuti paitewo swimming pool yacho iyoyo. Sekona kwangu imba iyi yakafitwa kuvakwa naBarnabas Marambire, because ndo baba wavo and ndo business ravanoita kuvasapota. I think kuti ndo kwavakapiwa quotation vakanzi in 6 months muchange maakugara mumba mavo imomo. Asi kana mari iripo vanhu ngativakeyo, otherwise tinoregreta pamberi apo wakuti ndakamboita marini but usina kana pekugara uri lodger. Zvakanaka izvo. I think ndosaka Ananyati vasingaite shungu dzekubva mumba mavo mavanogara muya kuSouth Africa. Vanongoramba vangori mu1 room mavo imomo because vakatoona kuti zvinoita kuti vasave mari vachivaka. Imagine kuti next year yacho panopera imba tinenge tati Ananyati vane 2 years vachiita zvecontent, and in that 2 years iyoyo vanenge vaita progress yakakura yekuti vamwe vanhu havasati vaiita, vane mabusiness vane chii. Progress yaNanyati, we can only say it's God's grace. South Africa is not certain. I think that's the reason why vari kuda kungoti vafambe netime kuti in the next few months vange vadzoka, because South Africa kana usina mapepa future yako ikoko, and kana usina chikoro usina chimwe chinhu you are relying on mari content. I think zvinotiremere. Anakalonga vanenge vakadzoka futi ndo vamwe macontent creators vakadzoka. So progress yavo we are going to see it, and I'm very excited to see how it's going to turn around this whole project. Toda kutoionawo asi macontent creators ka zvinhu zvacho soka zvekuti ukangotenga domasi wakutoya naro social media nyange usati watomboona kuti domasi iro rinobika muriwo zvakanaka here, unenge wakutoda kutoti vanhu vakuomberere maoko. Zvinhu zvacho zvokuita content ungoti ndo content yacho at the end of the day. Unofanira kutoudza vanhu kuti ndo patiri, ndo zvatiri kuita izvi. Amen. But hey, munhu ukangotenga stand ukangotenga kanhu kadiki watoya nako pasocial media, zvinhu zvacho handisi hangu kuti munenge muchipaonawo sei ipapo. Asi life yaNyati is full of grace. I like how God is always showing up in their life. Padiki Mwari ari kungozviratidza mufamily maNyati. Kana usiri kuonawo God's grace pakadai so handisi yangu kuti muda kuzoiona panani vamwe vanhu. Pamacontent creators ese I think kuti ivo like alright, sega tingoti vese macontent creators development yavo it's all through God's grace. Hatisi kuda kutaura zvedu zvakawanda, but anyway vagona Nyati family vagona. MaiNyati vanenge valandlord vakunyatsofamba emumba mavo vachinyatsove proud of themselves and their hard work. I don't know what you guys think, but this is quite a happy moment to rejoice
with them. Let me know in the comment section what are your thoughts. Eva. So, that subscriber, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.